akataura n'abayisirayeli bamere ba Jehova musi Jehova wagaze Amori mu rugo rw'abayisirayeli akati Yozuwe emira Abagibeyoni ne wamwezira emira Abambaja ba Ajaroni kushikira rudi rwa Jehova rwazira abenge barwo zuwa rikamirapo n'emwezi ukarambira izo zinakunyorwa here mu buku ya Jasha kuti mwari wakanzwa izwiro munhu zuva rikamira rikasafamba kwenguva ino yakafanana nerimwe zuva kusvikira Jehovha atsiva vavengi vake Afrika yedu shure mazuva iroro hakuna kuzongovapo zvine rimwe rakadii rakadaro Afrika yedu imbove ringabukweni 1 Peter 1:3 nhaka yakachengeterwa vakasanangurwa Afrika yedu ruponeso inotova nhaka yakachengeterwa vakadii vakasanangurwa inofanira kuti ibatisiswe nekuti kumuziva ndo upenyu Afrika yedu tikasaziva kudzama kwemauyo akaita ruponeso panyika kuti tirwane kunyange kuponeswa kwacho tinogona kukushaiwa nhaka yakachengeterwa vakasanangurwa tinogona zvekuidi kuishayiwa Afrika yedu munoona chinorasisa vanhu chakarasisa vamwe ndechekuti mutumwa Paulo mwazha waAfrika vamwe vakati takakora nani taimuona wechinomuzivawo mwana wasaraminawo Afrika yedu vamwe votopanhoroondo yake kuti wakanga achitambura mufanawo pamuchato wataka Gamarieri mufumi akati mudaidza akati mufana kana muchato wapere ugore kumba kwangu ndikupe svutu nekuti ndinoziva kuti unotambura Afrika yedu vamwe vakabata ikoposo ikasava nhume mberi kwavo regerana vamwe kunyange akati muupenyu hwavo vamwe vane mimba 5 vana vari kuzvarwa vachifa vachizvarwa vachifa asina kana mwana mumwe chete aende kumutumwa Paulo mwezha waAfrika akumbirirwa ndokubereka vana vanorarama imba ikazara asi vakangomutorawo semwana wasaramina wavanoziva wavakakura naye Afrika yedu zvino kumuziva ndochi ndoupenyu chinhu chinouraya vanhu kana vakasachibata zvakanaka upenyu Afrika yedu upenyu ukasaubata zvakanaka hunokudi hunokuuraya kurekere vana vamwana Mwari baba washe wedu Jesu Kristu ngatendwe ngatendwe Mwari baba washe wedu Jesu Kristu wakatibereka zvenemoni dzake huru nokuti wakatibereka zvenemoni dzake huru kuti tive netariro mhenyu kuti tive netariro mhenyu inouya nokumuka kwaJesu Kristu kwakafa Afrika yedu tariro mhenyu inouya nokumuka kwaJesu Kristu kupi kwakafa nekuti dai Jesu Kristu akaberekwa akarwerwa pamushinji kwaakavigwa akasamuka hazvaitibatsira Afrika yedu kubatsirwa kwenu kwakavapo kukaramba kuchienda mberi kusvikira nhasi uno nechikonzero chekuti wakadi wakamuka shure kwomutumwa achifamba mumisheni achiti akasvika muguta rinoita svondo obuda kupinda muguta rinoita svondo ane rwiyo rwaaiva asvika muguta rimwe nerimwe Kristu wamuka pakuva
zviratidzo izvi zvichavana vanodi vachaburitsa mweya yakare panezita rangu vachataura nendimi itsva vachabata nyoka kunyange vakanga chinhu nyora hachikavadi hachikavarwadzi pakukira kwajesu zvikanzi zvinoizvi jesu akasatsaura navo akakumbirwa kudenga akagara kuruoko rworudyi rwane wamwari ivo vakaenda vakaparidza kwose kwose ishe achibata navo achisimbisa shoko nezviratidzo zvaivanani kuti tive nenhaka isingaori isine mhosva nhaka yaine mhosva isingasvavi uye haisvavi yamakachengeterwa kudenga nhaka yakachengeterwa kudenga afrika yedu nekuti nhaka idai yakauya panyika panapa pane inflation inorohwa neinflation yoluza value afrika yedu panyika panapa pane ngura pane zvipfukuto yaipfukutwa yoshayiwa value paafrika yedu pane zvevanhu saka umambo hwamwari hwaizokanganiswa nezvevanhu saka mwari akatora umambo hwake nenhaka yake ndobva aigadzika kudenga afrika yedu kokuti kunyange mbavha haisvikiko mbavha imwechete bedzi yakasvikako kwaitwa kusati kwako chiprofita nekuti jesu namai vake najosefa vachitiza ijipita nokuti kwakanga kwaitwa basa guru pakusvika kwavo vachisvika maiva nomuprisita wasatani aigara pachifananidzo chikurukuru vanhu vese vaine mata zvifananidzo vari kunzvimbo dzavo vaitouya kumuprisita wasatani kuchifananidzo chikurukuru chaiva paijipita afrika yedu moune ozonakata pamberi peichocho icho muprisita iye ozotaura iyaya mutauriri wasatani ovaudza kuti zvanzi zvokuti nezvokuti nezvokuti afrika yedu saka jesu asvika pamba pavakanga vachigara mwana womuprisita wasatani rumugonda iye ari munhu mukuru kudaro asina ravakaipenga achifamba achiruma vanhu akakakwa akabatwa nokusungwa nemweya wetsvina afrika yedu mariya akati agezesa mwana ndokuya anika nhumbi dzajesu pamutarikoso ndobva mupengo uya wauya kwakuzotora nhumbi yajesu kwawaya kwakupfeka mweya wakaiwa uchibva wabuda mari afrika yedu vamwe vakaona kubhururuka kunenge kweshiri vamwe vakaona zvaibuda zvinenge nyoka chifananidzo chikurukuru chandobva chawira pasi ndobva chaparara afrika yedu kuzadzisa shoko rakanga rataurwa riya rokuti tarirai ishe jesu wakatasva gore achimhanya ijipita zvifananidzo zvese zveijipita zvakawira pasi afrika yedu saka josefa aona izvi zvakanga zvaitika kakanga ngatitize munotingapiswa nomoto saka vari munzira ndobva vasangana nembavha mbiri dzaigarira vanhu varume vaviri vakazoroverwa naishe wedu jesu kristu pamuchinjikwa mumwe kurudyi kumwe kuruboshwe musi wejesu ndobva akaprofita aine 3 years akati mushure memakore makumi matatu varume ava ndichafa pamwe chete navo vacharoverwa mumwe kurudyi rwangu mumwe kuruboshwe asi uyu uyu ndichapinda naye muushe wamwari afrika yedu iyo mbavha bedzi yakapinda kudenga ishe jesu achasatato ako yakafanoii nokuti musi vakazoroverwa afrika yedu imwe mbavha yava kuruboshwe yakamudadiri zvikanzi waiporesa vamwe kai waimutsa vamwe kai chizviponesa kanhasi uburuke pamuchinjikwa utiponesewo nesu afrika yedu mumwe wake akati shamwari yangu munhu yaana chinhu chimwe chete chakaipa chaakadii chaakaita isusu takafanirwa mabasa edu nemubayiro watiri kupiwa zvinoenderana ishe mundirangarirewo kana mupinda muushe hwani zvikanzi nhasi chaiye ndichavanewo kupi muparadziso afrika yedu jesu haana kurava nevanhu chavakagona kumurova nekumubvarura jesu akati baba ndinoisa mweya wangu mumaoko ani kurova jesu wakaburitsa mweya wake ndobva auisa muoko afrika yedu afrika yedu jesu achingogoba muti josefa mwaramatiya nanikodhimo vakanga achimuridza mudzidzi wajesu pachivande vakabuda pachena vakakumbira mutumi wajesu kuti vauise mubwiro ndobva vanomuviga aiswa mubwiro akutoita rimbasa afrika yedu mbavha iyi yatokwira enda kudenga asi yakanzi ufanogara pagedha haupindi peri uku kusvikira adhamu azouya nokuti ndiye baba wemarudzi afrika yedu jesu achienda kuheu kunosuu afrika yedu
inzwai shoko wa namwari kwa taka lila pano Jesu ndo baenda kwa Jesu kuna sunungura wakisa wakanda wali mwakanda wakari basikwazi simbara sata Afrika yenu usiwa ndo wakazo imu wachanga milimponesi apinda Jesu mambo wa mazimamu chukurofita cha javita chika zatiswa chaka chisarukai mafu simu zangu suru inyu musimu zangu mapani wa kari kari kuti mambo kubina apine simu zangu suru inyu mafu Nimewe wakasimu mchamchenge cha mungere kuru Kutunu imanemi Afrika ena Tafita Mamu wabawa shuweni Jesu Kristu Ndomu za wakasimu Amen Emu poni Yesu Vamos lá. Você vai ter um fã de dizer o furo, porque já não me comprou.
Apalaka ngaida kudeka. Amen. Africa. Amen. Yesu ava mweo. Vari pasipesi mara mweo zebaka. The Prince of Wales. Africa. Amen. Achishana na Satan vari vaviri. Africa. Amen. Kudenga uko kanga kuna area bezi profita sina kuona rufu. Akatorwa nenguru yemoto. Na ina kiwechimo mwe akanga akarurama. Akatorwa nenguru ni mwe wake akaenda. Ndio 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 Africa. Amen. Asina sana wakanda wakaturamba. Wakata vita mwenye wakanda wakata wakari ura wakajilema. Wakatukera pambeli pangari. Waprofita wana Jeremiah wana Isaiah. Wana Ezekiel wakanda wamiri yamu mahali panjika ya wapenyu. Wafa waka isu wapasipesi mara sata. Africa. Amen. Wafa yaka wachangira kwenda kwenye. Elia. Na hilo kimachuna. Murume wakanda ineche soche mafa. Achirati takucha muzika. Achisuzuru tatanda rumu chingi. Wala akanga akachakura kumusana wake. Mamuona wakati ndiyati kuhuyo. Anechi soche mbafa. Murume wa yanaka na kwa pindu rashu. Akango tende uka. Akavarati za mchingi kwa waishu wali Jesu Christ. Nekuti Jesu panimu nguwa akango tawura akati. Uyanona kuwe shure kwangu. Ngaa zvira mbesha ke zvose. Atakure muchinji kwake. Anditevere zvari mwenere. Africa ye. Amen. Baba yakaenda kudenga nokuti yakanga yatikatakura muchinji kwake wedu Jesu. Vana jama vakatozoenda. Vakubatirwa nokuiva kwokudenga. Africa ye. Amen. Vani. Kakutamchi. Africa. Amen. Kuna Moses, Jehovah wakazviratidza sekwenzi rinoputa moto. Africa. Amen. Kuna Gideon akazviratidza somutumwa nezviratidzo zviviri. Gideon ati kana muri mwari wauya manditi ndinoenda kuhondo, ndichauraya mbudzi ndiigadzire, ndichaisa chitero paruwara. Mangwana chinofamba kumuka chakanyorova nenhova, asi ruware rwese rwakaoma. Vachimuka mangwana nachisvina chitewe chita. Chichikura mbura, asi ruware rwese rwakadi, rwakaoma. Zvinhu zvakanaka izvapfuura. Mangwana! Ruware rwese rwarufume rwakanyorova, asi chitewe chinofanira kumuka chakaoma. Ndizive kuti ndiJehovha wauyu. Africa. Vachimuka mangwana nezvinhu zvakaita sezvipi, seizvozvo. Kuna Joshua akazviratidza somutumwa. Musi Joshua wakanga yamuka. Jordan akataisana neJeriko. Asi mudzamesi wake ndokuona mutumwa wakanga akabata munhu muruoko rwake wakavhomorwa. Ndobaenda pamberi pake akawira pamberi pake. Akati uri mumwe wedu here? Kana kuti uri mumwe wavavengi vedu? Zvikanzi kwete! Asi ndauya ndini mukuru wehondo yaJehovha. Africa yenu! Saka basa riri kuramba richienda mberi. Chikonzero mukuru wehondo yaJehovha wakadii? Wakauya. Pamazuva nekupedzisira. Wakazviratidza muranda wake Paulo Mazhawe. Kuti timuzive.
kanda kwa mtu wa kwa mwa wa Afrika kati. Shoko. Afrika e. Amen. Ndondi ya kashira chida na yoko atiri sana wa Afrika. Zangiri sana mapo fuwaka wa kunani kunesu. Wakafira wa nuose. Wakafira Afrika. Kujiti muzire. Jesu isu sa ati muzire. Afrika e. Tuzima zika mtu wa kwa mwa wa Afrika wa kani. Wa na kuna kesa ndobat romaja we Afrika Paulo mwa Afrika achitaura akati upenyu wangu wese pandakafamba nebasa revangeli andina musi wandakambofamba ndisina mwari Afrika ye shikanzi Jesu kubandiri mukomana ndaifamba naye Afrika ye ndo zvakatitendesa kuti Jesu aliko live Afrika ye anzi kubandiri mukomana Jesu ndaifamba nani naye apeza ipa kushikanzi mwari baba ndaka wawona wachifamba na makumbo. Amen. Ndo baba uya ndo baba ndo pafadza ndo baba ndite uri ya wakandi tulika ruo kupa msoro. Afrika ye. Apeza iso zuzukanzi. Jesu asa jafa. Ndaka ndi nae. Afrika ye. Saka nani no. Asikani. Amen. Ndika iti patira ndi shoma warume na wakati. Ukawona wakumbo na kushika paputi mutuma paulu mwari. Afrika unu mziwa. Watorasika. Amen. Afrika ye. Amen. Kutanga kutaura kuti zvinoda mutumwa ndinozviziva ini mutumwa ndinomuziva warasika Afrika ere amen ndikuti akataura Jesu asati atoroverwa ndaifamba nani muswakaroverwa ndaivapo ndaiva naye mari baba ndakavaona vachifamba nemaku Afrika ere amen saka ngati sababa mutumwa paura mwa Afrika amen ngati rambira pa mutumwa paura mwa Afrika nokuti ndiye anopa mweya asina here. Amen. Ndiye ndiye anemashoko amwari. Afrika. Amen. Vanhu vanhu vari mumamiro yavakugomere chomuchumbi. Vakanga vakazadzwa nomweya muchene wani. Amen. Vakati iwe uri murande womwari ane chokwani. Ndiye watinotenda zvaJesu nani. Amen. Funde. Amen.